Okay, anzi kamera inakuita mwe vakachaita saka handisi kuziva kuti chaipo chaipo ndepapi pane problem saka because ndatraya kupukuta saka mhino zviri kuitikawo kuti chingave chii saka guys maswera sei mamuka sei manheri kumatima nenyika chitingatisanganei pano salibonani dhumela muri raiti here matero rapudhi muri sei sei kumatima nenyika muri sei kwamuri muri sei kwamuri hanzi dai masimuka ava mamox hei kusimuka nhasi nyaya but ndichasimuka ndondiwara unondiziva unondiziva kuti ndinosimuka right saka guys nyaya yataya naye inyaya ichaita sensitive kune vamwe vanhu inyaya iri sensitive kune vamwe vanhu yes belinda mukava long time yei we I had missed you too because uda kutaura nezvenyaya yevafudzava vafudzava tichahwisisisu vedu vetave malost ship toinde mwari tinomuda kutungamirirwa tinomuda kudzidziswa magwaro tinokuda asi hatichahwisisi zvinhu zvacho zvave necondrovhesi yakawandisa toita seiko toindepi ave makakatanwa uyu nezvake uyu nezvake asi ndisati ndapinda nenyaya iyi guys kune musikana wandibata mamirai muone mirai muone zvamunoitira namazimbabwens pane musikana ruda kutaura kanyaya yakakangondisendera audio mai vanje akati monifonera na5 dzacho mirai tange ndamuunza pano andika mutange mamunzwa kuti ane nyaya yei handiti because ini zvinondinetsa mazimbabwens magariro atinoita kuti zvinofamba sei mukugara kwedu kwatinoita uku right ehe zvinofamba sei mumagariro atinoita nevamwe tiri mazimbabwens pachedu soka tinozoexpecta sei kuti mamwe marudzi atinzwisise asi isusu pachedu tisingagoni kugamuchirana nekwama tichirovana pamberi pemasouth africans tabaya papi zvoita kunge zvinhu zvonayanaya zvabvepi zvizvo yeukai makuvaro ndeipi zvazviizvo zvoita kunge zviri kunayanaya mufoni wezvo ndabaya papi futi zvinhu zvacho handichaziviwei zvinhu zvoita kunge zviri kunayanaya hamene kuti zviri kubva papi regai titange tafonera musikana uyu wenyaya yake tinzwi zvinzwirei moga muzazoti zvinzwirei moga anyatsokudzai yes munin'ina uri sei zvingunaiainge zvingunaia muzabhebi right ndikukunzwa right tane pachirongwa sekutaura kwataita kuti tindichakutanga ndakudedza wandibata leti zvingadei wangoita show yako but tangoti aiwa rega ndichingobatanidza nenyaya yedu tichingotanga newe before satadi taenda kwatiri kuda kuti tisvike kwatiri kuenda ivo munin'ina nyaya yako yawandifonera uchinditaurira ini ndoda kuti uudze madiaries pano utange kutiudza kuti sitarako ndiwani unogarepi wakarumwa zvigumwe sei wakarohwa nani utitsanangurire pano vanhu vada kunzwa kuti zviri kufamba sei madiko madiaries ini ndinonzi fadzi fadzai ndine 34 years ndogara kutembisa kuivory park 2 saka ndine nyaya yanguwo yandoda kuti madiaries andibatsire ndichazotaura yopu yandinoda ndakamuswa 25 December manheru kuma8 ndakaringofamba pandinogara ndebva ndaatakwa nevamwewo vedu vekuzimbabwe varume 2 nemukadzi wavo 1 vanhu vakuru vahombesa kana kwandiri ma40 something years nyaya yanga iri yekuti tiri maneighbors mwana wangu unotamba nemwana wavo mwana wangu une 12 years vavo vana vatwins vana vakainzana vanotamba vese vanodzidza vese every day pandogarawo ndava ne more than 5 years ndichigarapo vanhu vacho vanhu vandotorarama navo kuti kandichiprogete kutongomorosana uko tisanibonani tisanibonani ndeve kumushawo mandevenu saka vanhu ava vakandivinga vakati mwana wangu warova mwana wavo but ivo vakaudzwa nokuti ndakaswera ndisipo ndakaswera kubasa musi wacho musi wechrismas woyocho saka vaudzwa kuti mwana wangu wadiiendiramberao wanga achirova mwana wavo saka ivo pachavo naturali vanhu vari violent vanhu vanotozikamwa kuti vanofarira zvekugwa musha wese like pakangoita any mistake vanotokuvinga vakawanda seizvozvo saka vakabva vandibata vakandirova nemwana wacho vakarova kwakundivhuna ruoko vakandivhuna zvokutondikora chaivo zvokuti ndakatoiswa simbi kutaura kudai ruoko rwekuraita toshanda handisi kutoenda kubasa saka ndakabva ndavavhurira kesi ndavavhurira kesi vakabva vasungwa vakabuda nebeiwo
Saka maCID akabata case anga ari pano nhasi. Vanditi nditsvage lawyer kuti vanhu ava vandibhadhare nokuti musi wandakakuvara ndakafonera ambulance haina kuuya. Saka ndakarara pamba ndikazoenda kuchipatara ndakatozvitsvagira mota. Ndikati kuti ndichipita kupublic hospital nepain yandava nayo, zviiti. Ndichatumira mapictures apa vanhu vagoona, regai ndiende kupi private. Saprivate hospital yandakaenda mari yese yandakashandisa yakasvika nearly 18,000 kuti ndibatsirwe. Ndibva vati vanoda, ndibva vandisa vanoti backslip inenge iri yetemporary. Ndibva vati mabhonzo ako iwo wava munhu mukuru unofanira kuenda kuchioperation. Dokuta akandiexplainera kuti bhonzo ravakuvara riri dangerous, dei rari rokuleft dei watofa bhonzo rofambisana nemoyo. Saka akanditi operation is 100,000. Ndikati aini 100,000 handidi handina. Ndibva vandifonerera ambulance ndikaendeswa paThembisa Hospital kubva musi wa26 kusvika musi wa4 January ndichingori paThembisa Hospital ndisati ndawana help. Saka paThembisa Hospital ndakatozozvikumbirira ndega kubuda. Murungu wangu infact ndiye akafona kuti munhu achapedzisira aora ruoko because hapana zvamuri kumuita, bete ake abude. Saka murungu wangu ane friend yake inoshanda kuJohannesburg Hospital yaakataura nayo. Ndibva ndaenda ukokoko ndakabuda kuThembisa musi wa4 and then Johannesburg Hospital ndakaitwa operation musi wa8 just because I'm a foreigner ndinobhadhara futi kumapublic hospital ukokoko. Saka operation yangu Johannesburg Hospital yakanzi 50,000 rand. Saka kuti ndibatsirikewo ndakademba kuti chini mari handina ende zvakaoma muzvipatara, kana usina kazhinji vanotoramba. Dokta wangu nemwoyo wake wakanaka aiva murungu ndiye akandisainira a certain paper akati dzokera neprescription rakanzi this is emergency, munhu ngaite operation like now. Ndopa vakabvuma kuti operation ndisina mari but chitori chikwereti, imari yandofanira kubhadhara zvishoma zvishoma that 50,000 plus izvo zvii zvikuenda kumacheck up ndokubhadhara. Saka ndakaitwa hangu operation ndakaiswa simbi dzedzi kana kune vano understanda dzemukati dzokuti vanosunga bhonzo riyei. Ndakatyoka zvakashata zvisingaite. Saka maCID auya pano nhasi akati vana va mosva vanayo vari kutonga zvavo but anonoza kuti koti changu vatonga vovharirwa iwe unonge usina chawabhenefita apa usi kushanda. Vana vangu vanzi vamaprivate school, ndiri mukadziwo, ndiri single mother. Saka iyope yandandichida maCID andiadvisa kuti nditsvage lawyer richandimirira kunditaurira kuti vanhu ava vandibhadhare mari dzangu dzese dzandaluza, sort of compensation nokundikuvadzakwavakaita. Saka ndo yeupe yandiri kukumbirawo madiaries kuti hapanawo here lawyer ake nemwoyo wakewo anoda kundimiririrawo kukotsi kuti vanhu ava vandibhadharawo mari yangu yandaluza yese iyoyoiyo muzvipatara neenablers. I can't afford to pay that 50,000. Vanhu vacho havatori vanhu vatori neviolence vanotozikamwa mustreatment kuti havagarike zvavo navo vati vana vanoenda kubasa zvekuti vakaiswa puresha mari vanobvisa. Ndo chikumbiro chandani nacho sisimel, ndirikungokumbira hangu kuti kana pane lawyer nemwoyo wake wokuti angandibatsira kunondimirira ukoti, kana pakabudawo something then lawyer kutorawo yake. Ndo chikumbiro chandinacho because advice ndatoikwana maCID akabata kesi anga ari pano apa azoticheka kuti ndiri sei nokungondiudzawo zvichaitika pakesi. Saka iwewo papaku uri kuti vanhu pavakauya vachikurova iwe vachi hamuna mboti mutaurirane here savanhu savanhu kuzimbabwe kumusha vose kuti mutaurirane kuti ko nyaya yevana yafamba sei kuti muvhunzewo mwana vangosvika nokungokudhinda chete vanhu ivava vasi type yokutaura navo zvokuti kana ndipa pane madiaries ari pedo nemi kakaita kungoti vangonzwawo mavhiews avanhu vanhu ndozvavatori handizi kuti vanhu vanhu isi type tinotaura navo kana kuti naturally they are violent ndikutireo kuti vanogara vese vakaungana vakawanda vana vatende zvazi pamba one vakaloja vakatozvivakira marumu ipapo mikuku ipapo apa vana vese everybody is there vamwe nemuroora havasi vanhu vanokuti you can reason with them. And at the end of the day pavakazoona kuti ndaenda kumapurisa ndopa vakataura kuti sa tinamboona vana chirovana but taudziwa kuti vana vangu vachirovana murodi which is I wonder kuti chero zvanga zvakadaro hazvo vana vanorovana ndaizongoita so mwana wangu ngarova mwana wavo inini handimiririre nyaya dzevana handisi munhu ari violent. But vanhu vachaune data here tiswitche tione ruoko tione kuvhuno kwakaita une data ndise kuvhidhiyo.
yellow fadzi revidio ko eh revidio regeta pictures unaro kendi try ku switch atoni eh nda switcha try ku accept to be my kitchen wakwanza kubudisa roko rwacho tione. Andisikuku ya but anza eh iri kuita ichikata ndakukuona toda kuona ruoko toda kuona yes ruoko ndo watoda kuona so ruoko chete ruoko ndo watiri kuda kuona isa kuti ruoko ribude ita kuti ruoko ribude ita kuti ruoko tikuona ita kuti ruoko rinyatsobuda pa kamera apa tinyatsoona tikuona kuti wakasunga wakaiswa kuda chii ibandage. Oh yeah, vakuona. I think vakuona manje. Itatoni. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Nai Jehova. Nai Jesu. Nai Jesu. Nai shoko kuvadzwa nai we, mai we. Yo wekan. Shoko kuvara nai we. Andina plaster ndakabviswa chibandishi chacho kwa 3 days be. Koma sticha. Wakarohwa nei nai we. Koma sticha wakarohwa nei. Wakarohwa nei masticha iyi? Wairohwa nei? Oyi operation. Ish, alright. Regai ndibvise kuvideo because ndikaisa kuvideo nditokeke iri kukata. Regai ndibvise kuvideo kwacho. Regai ndidzokere kunhingikiri. Bvisa vidio tidzokere kuuyu. Ku audio. Isso do que trago com de bise nem do que trago já já aí tanto de bise eu coco yo we nem mari maru na jogada rogo rogo guys maru na jogada rogo rogo de bise oh de baia de paca ticho ticho câmera ticho baia boa ehe yo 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 my way. Alright guys, nyaya yomo wedi yoma inzwa. Nyaya yomo wedi yoma inzwa. Wairo kwanei naifazi? Ah, maika vawa. Simu za waro wera pasi. Apa pandaka chuko kaka wakandi. Mkoma na wandaka nisimu za kandiro wera pasi. Hey. Sho. Ya, hai mwondi cha izo. Saka wana wapaka ya kwa wenda polisi waka mboto roka fari wawe. Waka gara 4 days. Waka so huriwa. Vaka batra mapeu mari. Ah, kuti mari ndakanga kubvunza CID but ndakanzwa kuti vakanotora mari like 9000 kwa machonisa. Sha. Chai. Alright guys, ndonyaya inafadziyo guys, kana tina lawyer ari South Africa, andika anokosa kutora case pro bono and then kana vana vazobhadhara mari. Anti ozotora yake ipapo ndo zvari kukumbira anti she's not asking for help yemari bva kwatiri ari kuti padiary dzari dzati pane vanhu vese varipo anti ka dei anga ari kuZimbabwe tambabatira mali yano tinyatso ziva dei ndotongofona direct kumali yano tinoziva anti ka but unfortunately she's here in SA kana paine attorney riri mu SA ada kutora nyaya kubatsira mwana uyu ne case ishi vanhu vekumusha ava and then kana vadivaita case ndiye anoziva kuti case iri powerful zvakadii lawyer azodzwa nyaya yacho yese ainvestigator akanipane nda kumapurisa anogona kupuwa madokets akadii ane right kupa madokets overenga then ozotora mari yake kana vanhu vavadi vakombanzeta mari yemwana uye musikana uyu akadi wavakakuvadza ushu anomona kana vakombanzeta then ozodiwo iyewo ozotorawo yake ipapo ongo chaja yakati one day otora yake ipapo saka please kana muripo magweta ari mu SA andika ari mu SA please and don't forget to claim for pain and suffering and loss of earnings uri kunzwaka fadzi eh anzi vanofanga kubhadhara over 100k. Eh vanofanga kubhadhara over 100k because iye mari yacho budisa yacho darika more than 50,000 guys. Saka vanofanga kutombhadhara plus ya lawyer. Ini ndichara zvinhu zvemuno South Africa muno patience taone zvi. MaZimbabwe panda lawyer maZimbabweans.
anogona kuunderstanda case iyi maZimbabweans ari kuitira naizvi ati macases emuno South Africa akada kunotsvaga case lawyer iri regovernment remahara probably inotorwa yoiswa uku anogona kutopiwa nemapurisa kesi remahara but simply because muforena uzvo anti kune vanhu vari mumajere vakawanda vemuno South Africa munomu vanenge vachida kumirirwa nemalawyers avo emuno SA inongotorwa kesi yoiswa uku anomona ende mulawyer inorika vegovernment avemuno avanopiwa vanhu ava akangoenda kuti ji unogona ngoruza una lawyer rako because ndive mahara chavo pei yavo inongouya whether waruza kana kuti wawina pei yavo inongouya saka panoda munhu apa ari kunyatsoenda kunomira mukota chiziva kuti chi ndiri kumirira chi fadzi uyu andika kana vari kunodhimanda 200,000 iye otora yake aminoti mari anomaona uyo diwo opowa yake inexpense because haasi kuenda kubasa ndisingumadha ane vana mabills adabhadharwa mazimbabwe hospital bill yakaitwa nechikwereti koda kubhadharwa plus yakabhadhara kudhara plus mukona zvakaita rokoro guys amunoti chapora rini tazodzokera kubasa anomaona anenge angogara kumba ane mazviona saka ivo vabuda nebheu vakuenda kumabasa kwavo iye anagara kumba chinesa rooko murungu wacho chamutimirira kusvika rini rooko gazi inogona kuta kana 6 months chairo uri uchipora kune simbi rokaiswa simbi anomaona saka kana paine ane lawyer rekuzimbabwe rinoti staga law rinopractisa law muno umu South Africa munomu ndiye watiri kuti ine kwaari anenge achitomira achiziva kuti ane mubayiro wake waachapiwa pakupedzisira kana vaita kesi yavo anditi ende semuzimbabweni lawyer anogona kutoipusha kuti ikurumidze kudi kupinda mukoti macho ibve yakurumidza kutongwa vanhu avodi vobva vadivapiwa mari yacho vopiwa mari yake andimaona ndozvatiri kureva kuti vanotobhadhara nalawyer wacho andimaona ivo vanhu ivava ndo vanotobhadhara nalawyer wacho iyeye ndosaka tiri kuti hanzi akarowerwei hanzi iye ari kuti akarowerwa kuti vana vari kunzi mwana wavo akarova mwana wavava vana ava vari kunzi vane ma12 years vese vana vane ma12 years saka kuri kunzi vana vakagwa saka uyu wemuvakidzani wekuzorovava ndokuchikundirawo uzvo akundirawo uyu vabereki ndokuya ndokurakashachi mai ndokubvuna rooko anti muri kuona ndozvavari kutaura chifadzi saka guys ndiri kuti kana pane lawyer rekuzimbabwe kwete emunhu ama azere emunhu atombonidzi kuya paplatform anongoenda ndokumurao lawyer remahara vanomupa vanomuasainira lawyer remahara asi inogona kungotsakatika pasina kwayaenda anomana because vaa ndeve government vanongobhadharwa whether vakurumirira vana kumirira ndizvozvo vanongobhadhara vagara pei yavo vanongoiwana saka kana uripo lawyer please get in touch with me wemunhu ari muno musa ari muno musa ari kuda kuita case eprobe ndopanobva ndafunga zvangu ana achihoro zvino achihoro akadzokera kuzimbabwe achihoro deyanga achiri musouth africa zvakutoitora case iyoyi anomaona kana vana lenon rwisi havachapractisi ri munhu hamene kwavakazoendawo kune dzimwe nyika ingadei votoiti mhanya necase iyi zvino handizivi malawyers ari muno musouth africa munomu kana varipo mazimba please ndibateiwo kuseni namba iripo paplatform apa namba yangu papeji torai namba mundibate kuseni then ndokuitai huku up nafadzi uyu moronga kuti medzi dzenyu modzifambisa sei okay oright hanzi tibati anonzi tali wekwachivi hanzi asi anopractisa ari kubhotswana saka ane maconnections anogona kutibatsira nelawyer right ya tina moboys sor ndandakanga namoboys ilawyer ndandakanga mwazveni kuti moboys ilawyer aindika mutegei guys vadaidzei mukoma moboys ndandakanga ana kuti moboys inoita zvelow futi ndandakanga mwa daidzai mukoma moboys auye pano mutegei guys vategei mukoma moboys because foni yavari ndioritega ningova edha paari paparega ndiva edhe pafoni yake yaari fadzi usho ndandatokangamwa zveni ndandatokangamwa kuti mukoma moboys anoita zvee uyu muti asi mashure wai what's going on ndinedzirei mukoma moboys munetsi guys foni yangu irikudhiletha manhamba mazita evanhu handiziye zvo yamukoma moboys yakuti zita ravo rakadhiletwa nefoni yangu handichatoioni ndakutotingada kutora kuedha ndichatoioni kutotsvaga maconversations angu navo kuti zvinhu zvacho hanzi is he practicing though hanzi simba zvasimba hatizivisa varipo here mukoma moboys mira ndikudrope ndichange ndatotsvaga namba yavo ndikufonere foni yavo inenge katodhiletwa futi nefoni mafoni manhingirikiro akawanda Alright. Eh.
Alright, so I'm going to drop. You know my message. I'm going to go pin that. So I'm going to share my message. I'm going to drop it. I'm going to drop it. Then I'll call you back. Apostle IK vaitawo vandisendera nhamba. Right. Because ndandatoshaya yanga yato delete ngikiri. Right. Yanga yadelete nhamba. Mukoma tiri kutsvagai kupeji kuti tichakutegai hamusi kubatika muchategiwa hamusi kubatika handisi kuziva kuti munoda kuti tikuwanei chiregai chitogara ipapo pane munhu andikuedza panapa alright yellow fad right ndina mukoma moboys panapa right mukoma moboys tine KCMC ya CMC kana uyu watinai panapa. This case mukazodzoka palive muchaiona akarohwa nenext door Mazimba Points. Ndokurohwa ruoko rwake ndokuvhunika akakuvara atata video paningapa pa live. Saka akatoiswa simbi manje zvokuti achakwanisika nakufamba kana kuti ende nekuona ruoko rwanga rakuvara zviri bed rwanga rarembera akatozoopta kuenda kumaprivate because kuoko aiziva kuti kupublic hospital mufore nhaakurumidzi kurapwa. Nenyaya dzecovid idzi saka ane mapepers she spend almost close to 50,000 but now macid asvika kumba kwake nhasi vanhu ava vakabuda nebail handiti vachinenyaya hanzi vana vakagwa here kudawe vari kubasa vangu asipo wamai wenext door akakurigwa nemwana wamai ava ane 12 years saka vanga vari ma 12 year old children airwaya saka ava ndokuenda kurova murume nemukadzi neumwe ndokuenda kubatirana kurova maya. Anmona saka nau chiri kuitika ndechekuti mai avapiwa advice nemacid kuti iwo zvauri muforena ukada kuti tsvage lawyer rekuti ukleme mainjuries handitika zvinokutorera nguva handiona tsvaka lawyer rinokwanisa kudi kukumirira nyaya iyi iko zvine zvausi kuenda kubasa ushandi wakabhadhara mapilsi akawanda and everything ivo vanogona vabatwa nemhosva vaenda kujere but panodiwa compensation nekuti wakakuvara plus mari yavo kachanisa already saka angauya panapa nechemu chekuti ari kukumbirawo lawyer anomumiririra then pakuclaima mari iyi lawyer weobvaisa nemari yake andimaona ipapo then ozotora saka handizivi vanhu vakati tata tiri kutsvaga kuti ndoyarere kuzimbabwe riri munhu ndiani saka vanhu vakati aiwa vamunetsizvi handimaona ndosatata tiri kutokutsvakai kuti munhu handizivi kuti muri kupractisa here nekuti mukwanisa kuti batsirirawo mukadzi wamusi kupractisa ari kujobek ukokoko kunonzi kui ku kunonzi kui kutembisa tembisa let me organize someone anogona kuvabatsira muzimba ya but ma cases aya sistemelika to be honest with you ka sometimes mazimba anogona kuita nonzi chikwei ma prosecutors maji they are not really friendly kuma Zimbabwean lawyers. To be honest, based with my experience, kune mama cases akaita semasifo akadai. That's why sometimes they still tawani produce my South African lawyers because they know how to fight. Zvino manje akaenda kumaloya akaenda kumaloya emahare munom SAI emunom SAI anobatwa negovernment aya. Anomaona munowaziva aya kuti anokuti anozodliwa akamira paside pakukatorotsa kesi yacho. Havana basa zvokuti vagara vanongobhadhara oidha vashanda havana kushanda vagara nevachandira gavhumendi yavo but it's fine let me give him a number of his Zimbabwean lawyer who is very good and if you just give me an hour I know he's the right person for this case ndatotivanga tidei flamboyendi queen anga aripo ndatotivanga tidei abva auya flamboyendi queen ikati achihorodei anga aripo flamboyendi dei andotora kesi ndokwake
She's good. Flambe and the Queen is good. So, kunevariku Zimbabwe, variku Zimbabwe, vanodaba legal help, please. And nakuza timuza no kumbira mapro bonoka. Aiwa, uyu, uchundubache ntushika kutika mutega, pane life, pane tegi, evasi, emasponza zenda iskwa pana nikiri. Akanzi Flambe and the Queen, she's very good. She's very good. Muna mutera, jayi mchumwana mchi, mchi seka jayi mchi, jikana chambira mkoti, chikazi, chichi, no dingu za madenga, just, jikana chambira mkoti, bata iye yuyu Flambe and the Queen, varkuda, batsi wa Zimbabwe, achino mira mira, choku kwiza. Choku kwiza, chumina chambira chichi. Ani maona. Saka, maji aliku, acha praktisi, muna praktisi la kusatu Zimbabwe, maji, she can also advise all the best lawyer, nuku na kubatira kesi ya Zimbabwe, yes. No, but she says she might come back because she's in the plan. Are going to plan a kutoka. Eh, but if you plan, then you have to cover it. So, if you go mad, then you have to change it. Say, you plan a kutoka. We are going to so you can lock down. You have to change it. Say. Hey, Mike, kindi kwa nire we na kila. Mike, kindi kwa na. So, do you chap? I just go to the. Pande mulo ya tuno zia. I'm tuno borifia kwa ni se sababu kwenye mdomo mulo chukula mwenzo kisisa. Since we are going to pass up at darwa maari after pay to compensation. Let me talk to him and get the number. I just started on the road now. Don't go to shaka midasi. All right. Tisa ndere yuo ni kiri kiri number yake tive na yeso that tiko so one out chadi. No problem. Toko na mkufona tina yeti shi kumbira kutitizo. Tuwano tukudi. Okay, so let me find the number now on the park. All right, no. Thank you. All right. Right, guys. Kwanzi pana lawyer anosikama aru number za kukanda. Iko shinu. Sanga nitunga zi totodi. Ito garata mko kumbira lawyer uherezo shi. Kana utitoo pa msikana uyu oso kumbira kikuna lawyer. To kumbiri ya ili. Tututa ura na lawyer ili. To se panu. Kana uti oso mbeda kikuna lawyer kana tapiwa number. Twitter say. Anzi chagai nyara nyamayaro. Ari kupi na hii Brit and this kumusi wawo. Ari kupi. Ari kuno kwe say. Tony guys. Tony ira ere kuti. Anzi ngata urei na wopano. Toto ura na wopano ere. Tomi ira namba tofone ere. Anzi let's talk to the lawyer. Vedeo si nisepano. Inda yani topiki ya mza haije kwa. Topiki mudondo tre. Takutu itasumwe. Tazi yani topiki yedu mudondo tre. Takutu itasumwe. Shulipo pana. Anzi taurei na yiku save. Right. Anzi let mo boys. Mo boys ati anotipa namba. Ati anotipa namba. Mboys, ana kuti ndisha taura naye ati ndika ndi kupei namba. Saka andizi kutweta sei. Guys, tinokumbira ndi ati sikubudisa face yake. Ati sikubudisa face yake, ati sikuza kuti ndiani sikungokumbira case and ati sikuda kuziva stara yake ati sitotora pano saka still the lawyer will be protected. The lawyer will be protected because if hapana nomuona ati zivi stara yake, ati muzivi face yake, ati saka we can ask. Since we are a community TV and it, we can even ask Itiri Pano. I don't think she will have or he will have a problem even. I don't think she will have a problem because Aninga Singas come to Diani, it will be just a voice. Lorene, I don't think there's a problem there. Because Anna Kungo Fone Okumbirwa. Is this where a community TV? Tongomza Chokwad. Kutitatongoya or Takamira or Tiri Diaries. Pamwe ato ripo pano anmona and azikane kuti ndiani right mira itone right mukoma ai sesmeli yeah daba yelo era tsona anons Stuart right nyamshaya right namba ya Stuart ino 0788 Mirai. Zero seven eight. 529. 5186. 5186. Yeah, it's very good and recommended. And I know Dylan my case, even SMS for cases, local Jungle Mabasa, property, my divorce. But you must not talk about maintenance and ETC. Those are no corner managers.
Saka angaita tikamufanira tiri pano pa live tichitomumaketawo angaita problem here. Aya ana ba ana problem. Ana problem. Ari pabasa ka. Eh ari pabasa. Muri kufonera zvebasa noti zvimwe zvizvi. So you can call him. Okay, hanza ino uyu pano mari kuti I know someone but handidi kutaura saka ndipeiwo number ndipei number kuseri. Sindiso number yangu is in number yami ikona lapha na page sindiso. Okay, let me give you my number then uzombamba e WhatsApp ne. Itingi kunikeza in number yami lapha. Iyo WhatsApp number yangu hii. Sindiso. Nangu hii WhatsApp number. Yami. Ndakupa nitika. Saka chile gaitu shimu sezu. Mata anabasa na shua. Asi problem. Alipabasa shua. Ake. Rekaiti ngu mfuanila ipo panu. Tuka tango chutana mkura ti. Pama ya papro babi. Pama mwanika tuwa ipo panu. Mkuma mo boys. Mkuma. Esh. Wadun. Right. Saka tapiwa namba regaiti fone anzi mfone rea anabasa chelo kutimulipa napa. Saka regaiti tisa ijojo. Inda akuto fona regaiti mbutara seva namba yacho. Ini namba yacho doira shupi tirawora mangwana. Doto chingeta namba yoi. Mtu wanafutari muna lipa diaries. Ani mashuona. Do. Mtu wanari muna lipa diaries. Shakari ukatosu nyansa unauti. Ndafara ti apostol waka mirira warimo mkona. Waka mirira topiki yedu apostol IK. Anda tinga vadezi. Varipo varipo onas. 529-529-5186. Idzi number dozi kushu chengeta idzi. Atisi zekurasha number idzi. Mve machengeta wemi. Kuitra la mangu anu. Munanu kuna kuya panapa katanga kushanda nesu panapa. Ashito chimirira panapa. Ashito kumirira yo nemi. Hanzi Tina Michael Denninga, very reputable lawyer in SA. Yo, andiba sivi vosa. The guy tishimbo tanga ni wamkuma mo boys timbo na tika shaya tozo. Kwa tozo pinda kuni wako ye. Tishango pinda pinda kuni vyo service tu noti. Shinga famba sei. Mira itoni. Chatongo da nicho kuti at least awa ni goe ye opu muskano. Ya, yeah, baripo. De ya kashida naripa life. Ende akato ya sonyora kuti ndino ku representa ndino ku rakasha ndino kuisa kujere. Akato nyura pa status pa kuti ndino kukanda mujere mukada kuti zvokutamba nei. Akatonyora pastor asipego timu kada zvokutamba nei I'm going to put you mujeri. But manje hasi online. There is the problem. Hasi online yatika kawani. Anza to save. Eh patients ndinzo kuti save dzidzi. Ndinzo kuti save. Inda save au handa to save au izindzo kutogara nadzo idzi. Hamuna man changam changam materials changam changam iti changam changam munoiza changam changam strength strength tight changam changam kuitira kuti chimugare namba dzakataugwa tora ine namba mugare nadzo kuitira ramangwani hausi kuti ramangwana nomera uri papi unofuka ukabhosho kugwa ugumbo iwe kana ruoka napai ndove kushanda navava unongobata ivava wamabata kuti woita chi voita woita ngirikiri Diri nawo kuti ndichimbo ndimirira imo zvitora mari kana tabhadhako handi mazviona ndiye kumusha kutsvaka mari vanenge vachitoziva kuti kuno muSouth Africa muno makatooma kungo saka vanotora makesi zenyu saka changam changam number torai musefe guys torai number musefe he zvino netika ka one manje ndina airtime denda vafonera I don't have airtime andina airtime number ndapiwa nda try and send a message asiya tika ka one Ngatongo na angusita sewe ya kanzi dino kukandra mjero kata sokuta mbaneni. Tusha ndatongo ona. Saka chiripo ndiche kuti gaizika. Tuto mirila kuti azotoka kwa titu cha oranai. Hanzi mwana aa mwana ana. Ndiyo jo sefa hii namba. Itiliku foreign land guys you need. Magana mingi maku ya mchizi. Sisimeli hamuna wa ereloya. Asi namba zatao kwa parame. Epo mchizi nzikuwa. Zatao kwa mchizi nzikuwa namba. Sa juneta wa nanonzi nisa kuseri kwa ngu. Sisimeli ntipi wa mafo namba inganga. Ndoti nganga ndo ziwane pia ni zainyo kwa kutiku ningirikiri kwa kupage. Nyanga zainyo kwa ma comments manga msa katori namba. Makuti simeli nani zili nganga inu. Ani maona. Waku ya kwa njiri. Sisi meli tipe wa namba zima profita. Ma profita enyo mainyora na comment section. Nchipana na mapu namba ma comment section. Waku sisi meli nafa wachiketa namba zima. Zishita ugo zati uri munu ma profita. Iwe panota ugo paya. Tuna namba zako usefe. Anti. Kana uri munu nganga. Panota ugo nyaze nganga izi. Pangani wachika namba namba paya. Tuna namba zako usefe. Antika, nukutu kasuya kwa njiri, ina antito zivi kuti nanganga chino kuti ntine nisinga indiko kwenye singa believe mne jojo. Antia isi mwusha kusa believe mashirika, ehe. Antina foundation enda isa kiki, antina mbozula eni foundation ini. Antina mbozula foundation ini. Antina. Mbele tifonele ushu. Mune mune jano believe. Pano kandu wanganga paya tora namba. Fadzi.
Hello. Right number ndapiwa anditika asi ndakanda ndai try ndai save andika vasendra message yatika ka 1 saka yatika ka 1 that means I was online ina ndina airtime phone mangu majuti ndiva phone ina ndida kuti chaure nawe ipo pano pa live denda ndine airtime kana kuti dekusiri kunaya padzapa denda tsvaga mutuma vana vanotenga airtime zvino kuri kunaya saka kwakutomirira kuti kana va Moshandisa airtime ipi? Ndoshandisa Vodacom pa phone yauri kufona iyo iVodacom. Ndandichatovafonera pana pa live tichokumbira ipo pana pa. No probably ndotowana vari ipo pano kuti pa live vari munhu anotambira pano. Because pana pane vanhu vakuru vose vane chimiro vane chiremekedzo. Vazere pano but havatauri zvavo. Ende hautozovazivi handisati zokudza kuseri kuti nditoripo. Vazere pano. Hapana hapo hwana pana apa. Stereki. Andina Lara andina airtime ndenda mfonera kuti ndokumbira me WhatsApp zvina ndina airtime yekuti yekuti ndimfonera direct yakapera pandakafona ku Zimbabwe kapena baba vaya ku Zimbabwe vaya vava vesho ye Friday ndo vakapakapera airtime yangu ipo paya ndidropendi kuisire airtime une Vodacom alright pa number iyo iyi alright akaisa phone isizo vadangu vati ndo vadangu vati phone ye WhatsApp vakauya ku WhatsApp chete andika tobva tatotaura navo because yakangotika ka 1 oh manamba yazowanda manje maloya azowanda manamba emaloya za indi tochengeta right manamba awanda ini manamba ndotochengeta thank you dudu ini manamba ndotochengeta andiregi kuchengeta manamba Saka zvese kumuzoya kusere kuti simeni namba inganga zvandikusara panchimirira airtime kuti tifanirire leya tingozvipedza tipa mwe chete anomaona pakakandwa pakaiya zvinyaya dzenganga pana pa mucomment section mukataka kupanana muchigirana girana chi namba dzenganga uonzwa unobelieva ndounozviziva haufanga kudzwa zvakubelieva umwe nomwana zvaakakudzwa nazvo umwe nomwana zvaanotendera maari kuti vanoita zvenganga zvichivafambira handi kune vasingafambirwi nazvo kune vanoita zvemaprofita zvichivafambira kune vasingafambirwi nazvo handika kune vanongoraramawo nekubodedzawo jesu handika kune vasingazvibelievi ukaona mucomment section yetu let's say power topic iri inoconsider neizvozvo handi vanhu vataka kupanana manamba kuti ishemwana ndakaenda kwasa kugora ndikaenda kwasa kugudo ndikaenda namba yavo iyi mucomment section iwo kana varova zvinhu izvozvo gara watora handika ogara wangoti zivi nazvo mufoni makuru kuti mangwana anozogwe ndamudziko ranoranisa kugora ivava unongodi unongovabata hauchazoiti ndifunza simeri because ukadai kwandiri vanoya vose munozviziva ini ndiye ndisina namba dzevanhu ava Hanimona Saka ndo zvandati mugare makadi makagadzirira saka namirira yetime musikana kuti tione kufona Right Right Saka musazoya mukaya kuserisimene namba dzamuprofita namba dzanganga vasekuru vakamboya pa live paya vachitaura zvakati vakauya pa live ka that means vakasiya namba yavo go back and look for those lives if you don't delete unotsvaga namba ipapo ini ndiye ndisina namba handimbochengeti namba dzachona nendi story na ndinadzana lawyer idzi ndoza nendinadzo idzi nedzemasocial worker ndoza nendinadzo nedzevamwe vakango ikoko ndinadzo anti maona ndoza nendinadzo dzimwe ndiye ndisina ndichimaona saka ndozvandikureva musanyara nezvinhu zvamunodi Natali bedwe saka musanyara nezvinhu zvamunobelieva mazviri guys musanyara nezvinhu zvamunodi zvamunofarira handitika mumwe nomwe nezvake zvaanofarira kana uchiendawo kwaunoendawo kuvafundisi ndikoko saka namba yake dei yacho yakatapedza vafundisi vamirira panapa Again, if I'm not familiar with Maponga, that's the channel go. I posted like a very poor Maponga very poor. That's the channel. Then if I'm not familiar with Maponga, then if I'm not familiar with Maponga, let's open online.
That's a point. Thank you, Angie. And did I even come as a Brit? Yes. Name? And then you could have tuna. Not about to come more boys. Hansi Simeli, favorite, dear Mosha, how are you? Queen and Bobo, we say Queen Yat, Shidikudidi. Darius, Hansi, people are posted in anger. Exactly, Munus no fire. Fabi, my uncle is saying, Munus no meat eater. Come on, Poma, the other day, can never be tears and be subutin. Yer took it wapano. Oh, I am scanning. You will talk around this quite good ten pizza, and this woody papi chef chapas put ten pizza. Mamma Ponga was good. I get to meet at 8 a.m. scan up to do a phone direct. Does not wait. Do a phone direct and does not wait. Mamma Ponga could you wear kuno? Talking drop to me a kuno. Amaponga ya, no imskana utika fete changu mnyanya yamaji shono sone taka utiti sisi ya, taka ututa sisi amu noko. 2020 ramberi, iwanana lienza watu go away. Guys, no good. I don't know. No, I'm scanning. I send the ATM. Jones, issue where? Talawia. Hansi pana Talawia manap. Talani garunza uya. Oh, Talawia. Tali! Talau ya guys, rimwelele nina kuzeka tivalo ya nengari pano, mamchindoreva nema. Uyutalu ya ndoto pina. Sorry, chairperson. Sorry, ya chairperson mbo visa, tegenyu. Ndakuto visa, tegenyu. Rimwelele ya ranziriripo, ilirato uya ushu. Talau ya wepa chivu. Uyumwelele ya dampina. Uyolo ya uyo umoyo. Umwelele ya uya uyo. Right, tali uka chivi. Piwa namba zangu ze WhatsApp, nifone roku WhatsApp uka anjadzi. Dipi ruwein. Hansi Talawe, ndamuona Tali, rimwe lawyer hili, ndamuona rimwe lawyer hili Tali. I saw another Tali. Tali ndipu hilo, puwa namba zangu, undi, bateo hizo, shukua WhatsApp, nifone elepa WhatsApp, sorry Andrads. Ewa, imuro na ukuru, zetokure mekeza hii. Andrado kumbiro kutu mungu nifone elepa WhatsApp. Mutita ule muri pa phone, tinyasa nzukisisa. Piwa hii namba zangu, muze WhatsApp, 064-895-4837. Saka nda kuzenga ti even ya wastuwa chwa wani ngivatoli pano. Izo zuru za dozi. Wani ngivari po pano. Pano hapa pana wana wadiki guys. Pasi pe kumpu kungo. Right. Asa nda airtime. Aisa airtime. Kundai 064. South African number. 064-895-4837. 064-895-4837. Can you bring your number? Your paper, sir, to me, I should pay time. And then you lawyer, Chivo washika iwe weka lawyer chivo watongo pinda panapa. ATM tashu zatumi kwa chipengo. Sese ya mariku mskana 6, 8. Right. 20.
Right, should I get to load the airtime? Right, to load the airtime tone. Namba yemusikana uyu dzikuramba pinda sei? Mama vocha yake anoramba pinda inda. Okay, mapinda e 5 rand so far. Mina iti se mwenye chutu wani. Tufunga tingari ma 5 rand, 3. Saka wani ilikura amba wani ya pinda mire tu wani. Pumuti sitaka ngasa unyura. Right. Mapinda imwe pane wani rikuramba. Pane wani rikuramba. Right, I think iyo iri get to go nose wana pale iyo ino pinda. Vauya here anzvadzi vandati vapiwe namba veku anzvadzi tali. Anzvadzi tali va ningirira here. Mailbox number 0785295 Right. Iri kuinda ku voicemail. Yes, Stuart. Iri kuinda ku voicemail. Yava Stuart. Iri kuinda ku voicemail. 0785 Yeah, saka bamwe vakadzima phone maybe masande savashandi. Right. Mukoma ningirikiri varipi? Mukoma tali chiuya ika. Mukoma tali chiuya. Ndina kupiwa namba yindenda kufonerai. Atina upiwa namba hindi nda kufone rai. Mukoma tali chiu ya imuti batire imimi. Mukoma tali. Mukoma tali chiu ya imuti batire imimi ka. Panya ii tinzo kutishutinga batire kana sei. Because uyuloya uyu kutanga. Haasu kubatika. Ye anzi lawyer in Sunday. True Nash. True. So lawyer Sunday kudaya. Vano neita kubata animaona. Ani wakata zimama funza avo. Animaona. But laina umana, ndo kare chungoto wara every time, umana, laina ndato necha na imin. Nichu mbakati funza wadara chungo kuzai, paya. Right. Right. Mkuma chaliba chili kuya ere, kana wa siri kuya na chitoka kumidea wendi tue kuwa eda. Ndisi kuwa wana. Right. Katati za kumbata kaisa tue, kutu mbata mangu wana manti, my working days. Tombata mangu wana mandi. Saka hande ikumberi kwenye nenya edu guys. Tingato suwe rapano. Hande ikumberi nenya edu. Hande ikumberi nenya edu. Tingato cha zaku ningirira. Ma lawyers wa ya pamwe. Nasana nguwati na strippers. Ororo chine muri zedu.
Vamaponga muri sei? Makani matete. Ndiri raiti ni happy new year muri kupiko. Kuko nuka ndiri kumbandi ndatamba na vana wangu kana. Okay, ayi wa ndiri kumbokudai kupeji kani vamaponga kune nyaya iri kudai mimi kuno. Ndiri ma visitors ndiri sei. Mune ma visitors. Vane ndanguva ima visitors. Chiwadze kuti vachinda. Saka take a vote ndaya, body vote last week saka. Ganja resuscitate the program sometime next week. Alright, no problem. But nasi tikutobuda hapa. Pane hii topic hii ndindi naye hanga sina nhatu kaika kufonegwa maponga. Mambo ya pana pa vambotibatira batira ne vafundisa tida pana pa. Because pakaipa. Ma eya vafundisi varipo. Tida kuisa chiazivi kuti tirikurasika maponga chiazivi kuti toteverani. Hachiazivi. Nokuti tapungura tsiso kuma chechu kusaka zvinhu zvazva kunetsa. Hachiazivi kuti kei mambo ya pano timbogwi. Timbonzwa kuti imi munotipo ofungwa dzakuti. Alright, no problem. Money better call WhatsApp. Okay. Alright. Right. Saka, I hope you are ready. Muripo here post wa ike yapo. Mukomenza chenu muripo here. Right guys. The guy timbofano kumirira hedu vamaponga vati ndiku yapo izvozvi. Vari kuuya. Saka nyaya tiri kuda ndei kudai so guys. Ndakusa namba yangu apa. Pane munhu aisa request apa ndiani. Yokai makuvara asi. Right. Pane nyaya dzanetsa vaprofita guys atichazotoita sei takutambura tinodawo kuna matsamwari tinomuda but kuti chaziva kuti vanhu vamwari chaivo chaivo ndevapi atichazivi hanomaona tave neconfusion because takungona sekuti idrama roga roga riri kungoitika handichimaona vanhu vamwari pache zvavo vanenge vachitukana vanenge vachishorana shorana tihondo dzoga dzoga kuchakunge person now asi atifangu kuva vafangu kuti ndida by example here atifangu kulidwa naye by nevanavo by example here kuti vamaponga vabva vauya vamaponga vabva vasvika dzingai mavisa havana green button vamaponga button chaita nichavafonera pa WhatsApp vamaponga huyai ku WhatsApp nichavafonera pa WhatsApp and then I hope my pastors muri comment section vamaponga vakataurawo imi mofonawo namba ndaisa apa vamaponga chofonera pane namba yangu yavana ye WhatsApp ivafundisi namba yenyu ndakapina apo iyi kuti uvamwe apa umwe apa tiyazonzwisa because tinoda kunamata asati tazotoendepi nokuti drama racho ranyanyisa mafaiti kushorana kutukana hachawisisi kuti zviri kufamba sei shoko racho munokondradikta zvo zvamunenge mataura mangwana muri kukondradiktana iti zvavanhu vatungamiriri veshoko ramwari vane rudo vane pisi isu but hatichaione pisi dzangove hondo dzangove angove madrama toenda kupi totizirepi anditi ende ndichiona kudai so I think inini problem yangu ka indakutofunga sori henyu veduwe asi mundiregererewo zvatichataura izvi sezvina kudza topic iri sensitive ndikuona sekuti mapentecosta waisusuka tisi vanhu vakatodistroya chitendero icho chichinamata mapentecostawo kundimi ndimi uku kuzviprofita profita uku hakusiri kweri kwata distroya vanhu ikoko mukatisa sometimes vamainline churches ayakaya sometimes haunzwi noise dzekunyanyisa kunana methodist uku roma uku hadzinyanyisi nyanyisi zvokudaro dachi hadzinyanyisi asi ukatarisa kumapentecosta ukwedu uku hatichazivi kuti zvofamba sei hatichatozivi raiti vabva vafona vamaponga regai titovanzwa kuti vari kuti ndiva vaponga hello vamaponga hello ndiri pano ehe right ti nyaya iyi munoiona hatichazivi what's your take about vatungamiriri variko mazuva ana pa live muripo but hamuna green button ndindatumira request yakazvichena oh maisa request alright oh good now I see you ndakunge dai huyai right mapunga vari kuya ndozvavo zvizvo zvamapunga ndozvavanoda mapunga guys ndaneseka tichaziko kuinda mapunga and I'm trying to add you mapunga what's going on vamaponga tumirai futi request yenyu sendai futi request send your request again send your request sure kungoparidza iko zvino unongochingoparidzwa nyaya dzemari unongochingodzwa nyaya dzemari maponga sendai request zvakare sendai request again send your request again sendai request again tinodawo kuunganawo nevamwe kuchechi tinodawo kutinzwe shoko iri tichitsanangurigwa zvinenge zvichireva handichimaona but zvakuti confuse manje kuti toenda kupi because zvavanotiudza nhasi
nezvinenge zvichiitika mangwana zvinhu tu zvakasiyana. Kuita dhirama chairo chairo mafundisi vacho vatofa kunge tichitevera rangove dhirama roga roga, kuita kunge isusu handimaona. Saka tichazivi kuti toita sei, guys. Right, I'm trying to aid you. No answer. Iri kuti no answer from your side, vamaponga. Aledi, I'm trying very much to be neutral, but ndikutaurawo zviri pamwoyo pangu. Mamaponga, iri kuti no answer from your side. Something is wrong. Iri kuti no answer from your side. And ukuonai, but I'm not green button. You don't have a green button. I'm not green button. Right. Kana yanetsa regai ndite zvokufonerai, ndoita video call. Let me do a video call, vamaponga. Regai ndite video call. Because I'm on a green button, panapa. It's either my phone or your phone. I don't know. Regai ndite zve video call. Munyatsokuona kuti ndiyo. Alright. Right. Mama ponga iri kuti battery low phone yenyu. Iri kuti reconnecting in network yavo. In network yavo. In network yavo. Right. And then put a battery lock side. Wow, so I'm not sure what to say. All right, but I want to go to the one who told me I'm going to have to do over audio call. Ah. Hello? Yeah, and that's what I can tell you. What's up calling? Because your video is going to be a battery really low. Mirandione. Ah, iri kuramba no answer. That means the phone yangu iri kuti no answer from live video. Okay. Accept time. Accept time. Ndiyo yandiri kutraya iyoyo. Iri kuramba. That means maybe it's my phone. Murada WhatsApp. Ndaita WhatsApp calling iyoyo. Grace, ndo zvatiri kuda kufind out izvozvo. Grash, zvatiri kuda kufind out zviri kufamba sei. Okay, vari kuti ndifone pane iyoyo, pane iyoyo, mirai nditore. Ndofona pane 079. Yeah, fona pa 079. Alright. Because vamaponga vaimbori mufundisi wekusavada vakazobva. Iko zvinova ku handinyatsa kunzwisisa hangu. Kusporacho. Saka ndinonyatsozwawo kuti zvinofamba sei. Kozi. Zvechida tichitonzwa naivo, guys. Namba ndaiona. Miraiti ndeko. Right. Vamaponga, munhu amuri sei sei? Hello. Muri kudidi? Takasunura yedu maka. Aiwa tiripo. Aiwa tiripo isu vamaponga, tauya pana pane nyaya iri kudai kunetsa iyi. Toda kunzwisisawo nyaya yevafundisi. What's your take on that one imimi? Toindepi, tonamatira kupi chaiko chaiko kuti takuenda isu ndekupi? Kwamungu sekuona kwenyu imimi todi, because rangove drama roga roga. Chija shubas. Tinoda kuenda kuchechika, tinoda kunamata, tinoda kuenda kumachechi, but hatichaziko kuenda because tikungona rangu vedambe roga roga. Kutukana, panyanyisa, kushorana, koga koga, kutarisana pasi, kungo clashana, kungo, hatichazivi, kutaka, chaye chaye ndo upi, kuchechi kutenda chaye chako ndo upi, hatichazivi. Okay, maybe ngatitange, ngatitange iti chimbo,
tichingotevedzera mutara wacho zvakanaka tione kuti tofamba sei. Chokutanga nhema dzamakadzidzisiwa kuti chechi ndimufundisi, chechi ibuilding, chechi migwagwa nedzidziso dzechitendero ndo zvinokuvhiringa izvozvo. Nekuti chechi kwayo haisi chechi kwayo haisi yekuesi kumabvuku kana kwamakandiwa kana kwaenjiri kana kwabhushiri. Chechi ndibaba namai navana vavo mumba mavo. Chechi imhuri, ndo chechi yokutanga ivi. Asi mafambiro akaita chitendero chakazobva pakuti ibve pamusha itange kuwikwa kuvafundisi. Vafundisi ndo vakubata nyaya dzacho vachitora mipiro vachidino. Tinofanira kuhwisisa tiwirirane futi kuti pane mapande maviri echechi. Kune kunamata kwezvokwadi kwoita vari mubhizinesi vari kushandisa chechi senzvimbo yokunokora mari muhombodo dzavanhu. Ndo panotanga nhema ipapo. Vafoira chikoro, vafoira mepi, vafoira orevhu. Konzi achichi chimbotiraya zvechechi, munhu wovhura wechichiti chake pakona. Umwe wacho kwai ndandina Mwari zuru takazodya nyama. Umwe wacho kwai una kuti zvinhu zvacho izvi munhu anga achike kwabibho mubhucha. Tine shuwa izvozvo. Saka problem yekutanga ndeyekuti vanhu ngavasatarisira kuti chitendero inyaya inoitika kuzhe, inyaya inoitika mukati. Pauri iwe kana mati mune mari yakawanda munoshaya kuti mopa, chimbopaiwo mapunga ndimboryawo mari yenyu. Nekuti mari yekwane mamakore ose awa hamusingakombureni isi takuudzai kuti hazvishandi. Korona inobva yauya ndokurovebai nemboma Eric muchasunwa, especially mapentecostals navaevangelicals. Farida zvimwe, the man of God, man of God, I receive. Imbo receive hai kana mabitirigwa, mabitirigwa, mafutigwa. Chagara pasi mukuwisa mashoko andinokuudza kuti zvokwadi nemadzoka. Ine madzoka. Hey. Ati roti, nokuti makaramba chokwadi, mukati munoda nhema, ndiva Tesaronika. Mwari ndokutumira mweya wokurashika muvanhu, kuti vachitanga kutenda chokwadi, vachitanga kutenda nhema idzodzo sechokwadi. Munosvika muchechi mose muri makaranga mutaura namatangs kuti Satani asazviwo. Ungarevera Satani nhema iwe Satani waigara kudenga, ungataura ndimi dzingaziga kuina Satani uri kwaye musoro makomo. Chii chamungavanzira Satani chokuti mungati munotaura norurimi kuti Satani asazviwo kuti ndinotaura kuti kudii? Muri makaranga muri mose munotaura nendimi dzechii? Kana une ndimi une chipo chendimi, ndifonere ndokutsvakira mari woenda kurudzi kuko kuGermany kana kuma China kana kuti kuCongo wondoparidza ukoko. Zvino kuti ndiwo basa rendimi kakuparidza shoko. Zvino kana mumwe makagara pamurambinda mosema kutaura nendimi, munotaurira ndimi kutaurira ane ndimi dzacho. Ndo panotanga nhema ipapo. Aya, you don't have faith. Chimboitai faith yacho. Ndichiri pano nemi for another 20-30 years. Handisati ndafa. Ndichiri pano zvokwadi. Chimbodzidzai nhema idzodzo kana mabitirigwa muchadzoka mozobvunza chokwadi. Nai vamaponga, imi umoraiti ndida kubvunza inini oraiti izvizvi. Vamaponga, naye muri mufundisi wokusavada inini. Muri mufundisi pasta wokusavada. Makabudirei kusavada? Haisi nyaya yekuti ndakabudirei chii. Kana mukaungana savanhu vanotenda. Eh. Mukaungana muchi